Zviri sei muri yeZimbabwe ndini wenyu Toothpick aka Sanuka ndadzoka zvakare neimwe episode apo pandinenge ndichitaura nemaartist enyu inonzi Behind the Music with Sanuka. So nhasi in the studio ndina Dwanzimara. Zviri sei munin'ina wangu? Mushengomonga mina muri sei zvenyu? Aiwa, inini ndinofara zvekuti ende ndafara kuti you are joining me pachirongwa chino, and I would want to know kuti Dwanzimara ndiani? Dwanzimara is a songwriter. Doing any type of music also, Afrobeat, hip hop, R&B. Yeah. Okay. Yeah, ndinopinda ese mashandri, so yeah, that's Dwanzimara. Wanonzi Dwanzimara. Aiwa, nice. Ko Yeah. zita rekuberekwa ndiani? Zita rekuberekwa ndinoitwa Ishanye Sumazodze. Okay. And ndichida kuziva zvakare because obviously my viewers edu anenge achida kuziva kuti munobva kupi. Yeah. Because this program is all about having to know the artist. The artist, You know, so toda kuziva zvakare kuti your background yenyu munobva kupi uyezve zvemusic izvi makazvitanga rini? Ndinobva kumasvingo. Unonzi Rengo Mine. Rengo Mine. Yeah, tuze nekungundu. Ndimi waridzi wenyika ka wanhu kumasvingo ndimi waridzi Tisi vanhu wenyika. vacho. Aiwa, zvinhu Tisi vanhu zvinofadza. vacho, yeah. Okay. Ndo kwandinobva ikoko. Okay, Yeah. and your musical journey makaitanga rini pamakatanga kuona kuti aiwa ini ndine chipo chekuimba ichi? Chipo chekuimba. Ndingangoti pandakatanga kuona ndine chipo chekuimba kudhara, I think it was kudhara kuma 2008 but hatachiri vapfana panguva yacho ndopaitongoti talent yanga ratovapo. Ndinoti aiwa tata kutonyorawo zvimangomawo zviri zvokuti inengoitori nechi 2008. mufana uri mudiki, like vafana variko mazuva ano ekuti muna kafana kadiki kanenge kachirova imwe freestyle. Tata kutoita panguva iyoyo, muri kuona. Okay. But kuzotanga kuti ndizopinda mustudio ndakatanga 2018. 2018. Yeah. Okay. And tingada kuziva kuti maproducers amakashanda nawo in your musical journey ndeapi? Mungada kutiudza here kuti maproducers amakashanda nawo ndeapi? Matanga. Ndakashanda nemaproducer akati siyanei. Zvekutoti mamwe mangoma acho ana kutombobuda, saka vamwe vacho haticharambi tichivataura zvedu nezvava kunyanya because maproducer takaita mamwe ana kuzobudirira, but ndakashanda ainzi Quad K. Oh, Quad K. Yeah, Okay. ndakamushanda naQuad K 2019. Yeah, and then 2018 patakatanga pacho kurekoda apo takatanga nainzi DJ Kili. DJ Yeah, Kili. Okay. Gokwe madeza acho. Okay, I see. Yeah, Gokwe ndo watakashanda nawo, and then chibva apa na Quad K ndakabva ndangozojamba zvamwe ndabva ndazodi ndauya zvangu kunani Kuna Mkoma Beto. kuna Mkoma Beto, kuna Euda Beto. Panowa ndipo pamusha. Panowa pamusha. Ndo nzvimbo yamunoti I belong to this temple. Aiwa, pakanaka chose. And ndichida kuziva zvakare panhau yemusic. Munodraw inspiration yenyu kubva pai panhau yekuimba? I mean, take me through panhau pamunoti makunyora imimi kunyora kwamunoita uku. I mean, zvinobva pai? Chii chinokupai inspiration? Where do you draw your inspiration from? Naunit kande kudai so pari panhau dzekunyora music zvinhu zvatotongofila zvekuti chero pasina beat pasina chiro totofila kuti ndine talent, saka nditema ndotongonza kuti aiwa as for now ndine malyrics, as for now ndibva kunyora something pasi. Okay. Muri kuona tozoenda pakuzoti takuda kuti tichiti song manje ndichigadzira song yekuti ndinorekoda because apa ndiri kunyora chete ndoda tichiita kustudio manje ndinozoteera like pane masongs mamwe anozondipoka mukadhati kaike kuti chichuza manje kuti song yandanyora iyi ndoimba shandire ripi. So apa muri kureva kuti pamwe pacho munotoimba song pasina beat motongocreata something, then pamwe pacho munotinge matonzwa instrumental then mobva matanga kunyora? Yeah, not instrumental, ndozoshanda kune instrumental kunyanya, ndozoshanda nemasongs evanhu. Okay. Yeah, sometimes, most of the time kana ndichinyora. Okay. Ndoshandisa nemasongs saka andide beat. I see. Muri kuona, saka ndiri munhu yekundida beat kana rotogadzirwa. Muri kuona nditoripo. Muri kuona, yeah, saka zvekunyora music zvinhu zvinotongouya. Okay. Yeah, zvinotongouya and then ndozongoteerawo mangoma kuti ndichichuza side. Okay. Saka ndozogoteerera ngwana Baga
Okay. Vana Holitain. Ndopandangada kuda kuti ndizosvika manje kuti vapi vamwe maartist vanokuinspire murwendo rwenyu rwemusic munoti ai uyu ndikamuteerera ndinobva ndanzwawo even manyukunyuku ekuda kunyora mhanzi ekuda kuimprova music yangu sound yangu vape maartist akadaro anokuinspire? Wekutanga ndiBaga. Baga. Baga we agree on that one. Yeah, Baga ma1. Yeah, Baga ma1. But as for now, ando ndakateerera ndonyora song. Kana Tay Chillmaster. Chillmaster. Kana nene ndinobvumirana neni. Emotional karuma song ake nikaudhati karuma song ake. Yeah, so ndingatondiona inspire atondikondite zvinhu zvacho zvamanje. And that would bring me to this question now yekuti wamungada kushanda naye mabig artist out there kubva kuna Winky D kubva kuna Ja Praiser wamungati uyu this big artist ndingada kushanda naye tisingatariri nhau yekuti mimi munganguwa maybe makarerekera kutrap kuafro wamungati uyu ndinoda kana kutosangana naye nhasi ndinotoita hit song naye ndiani muzimba era apa tiri kutaura maZimbabweans tisati taenda international. Yeah, because zete ichishuvira zvihombe but avahombewo futi right. Wandonoshuvira panotinetsei but varipo varipo. Yeah, like ndakasangana nevanhu vakaita sana Holitain. Okay. Yeah, vana Holitain pageneration yedu isusu unoona ndozvati kutaurira varipo vahombe zvavo vandonoshuvira but nemusic yatiri kuitawo nezviri kufarirwa nevanhu paground mangoma ari kufarirwa nevamwe vanhu but pane zvacho zviri kudi zviri kupisa zvamanje manje vane chimuti zvamanje manje ini nangu Holitain pakajeka. I think a lot of people would agree with you panawi kuti Holitain because ndiye ari kupisa ende unokuziya ari kupisa ndiyo kutomhanya naye. Okay, ndichibva ndasvika zvakare paimwe question yatingada kuziva semhuri yeZimbabwe kuti pane zvamuri kutigadzirira here ringava EP ringava album mumazuva ari kuteera kana kuti mumwedzi iri kuteera kana kuti mugore richateera kuti pane zviripo here mupipeline zvamuri kuti akomana ndinoda kubudisa chinhu something chiri powerful chichawa chiri so chichaita impact kuvazhinji mugore iri kuteera kana kuti mumwaka iri kuteera pane zviripo here mupipeline? Zvakawandisa zvakawandisa ngoma wangu zvitodaro zvakawandisa but tine urongwa hwekuti tinoona kuburitsa EP but hatisati tava nemadates but before gore risati rapera saka zvireva kuti ndimanje hatisati tava tine date saka tine EP redu tichingori nezita ezvona kundokwanisa kungokupa izita reEP chete ndo ratichiri naro ratikwanisa kuti uzivisei. Mungada kushare or tinombomira zvedu then maybe mumazuva achateera tichazoita another conversation yekuti muchazodisclose information iyoyo or else you are free also kugara matongoshare tikugara taziva zvedu kuti kune chakati chiri kuuya. Zita ndogona kungokuudzai because ndimwe vanhu vacho kama nemaideas nechichi pane chichoshanda paEP racho ipapa maona ndechibvunzo zvakawanda memchandibetserwa nematopics futi toita sei toshanda tese ka ndezvedu tese uri kuona saka EP ronzi After Pain. Akomana ingi After Pain wabva kubhadharwa After Pain panenge pakaipa after marwadzo. After Pain not After Pay. Tofunga zvepay kana akomana imwe ufunga salary handisati ndatambira handisati. Alright, ndofunga that would bring us kuquestion yedu yekupedzisira yekuti angava ari manzwi api amungada kupa kune ma-upcoming artists kune vari kuti because I know kuti there is a lot of people out there vekuti anenge achida kutangawo nhau yemusic. Manzwi api amungada kukurudzira mumwe ari kuda kutangawo zvemusic iriyo dream yake manzwi ekukurudzira uyezve muchibva makubata zvakare because I know there is a lot of struggles, there is a lot of challenges that musicians anofesa saka mungataura kuti kudii pamachallenges amunosangana nawo muchipawo kurudziro kune mumwe kuti ave akasimba mujeni yaanenge achida kutora this music journey. Murona chingoma wangu ndinaripo ndekuda so music industry ma1 todaro ndezvo kuti uri munhu wekutoti unogona kungoshorwa
umwe akashoreka sometimes takatarisa because zvinhu zvekuti vakawandirwawo futi zvine vanhu vekuchechi zvine vanhu vanoenda kumabhawa hausi vanhu vakashata but zvinhu zvekuti vanhu vasingakonektani muri kuona zvine vanhu vanoroma zvinodhaka zvezviya zvekushamira zvichiimuri kuona saka zvinhu zvekuti kana uri munhu anoita music especially upcoming zvogona kuita kuti usasumukira because nokuchita kuda kuita zvemusic pane vachitaurawo vari paseri vachita kuti ndezvemanje ndezvechii saka zvandingada kutaurira kumunhu ari kutanga seni neni upcoming artist push yourself and usateerera zvinotaurira vanhu iwe chako iwewe pane point yako iwewe pane basa rako iwewe nderekupa vanhu zvinhu nderekupa vanhu mashoko usateerera zvinotaura vanhu kunyanya vanoshora kunyanya kwacho ndofunga manzwi makukutu ekuti munhu haafanirwi kugive up on their dreams anofanira kuramba wachingopusha up until wasvika handiti haiwa ndinotenda chaizvo Dwanzmara ndinofunga kuti mumwaka ichateera tichasangana zvakare pathis podcast totoiti podcast behind the music with Sanuka. So salute. Andinotenda ngoma wangu Dwanzmara. Signing out.